Ndinokuchingamidzai pano pachirongwa papaivapo kare audiobooks patiri kupfuurira mberi nebhuku redu ndiri parumananzombe chitsauko 15 Mutusva akasevenza papurazi paaiva apinda basa kwamakore akati kuti. Anga agara ava munhu ndonda. Ukuwo pfungwa hadzina kutamba naye. Pfungwa dzakamun'en'ura semujuru. Aiva otadza kudya nguva dzose pamusaka pepfungwa. Nzara ikati nepedo. Basa rakaoma repapurazi ndiro rakazomukohovedza. Vaimuka usiku vachienda kubasa. Vaidzoka usiku miviri yarukutika. Basa raingoita zvokusundirwa, kukavira muminda mirefu yavarungu, kusakura, kuzoti kukohwa. Vanhu vaibuda tsvakusi basa ren'ombe. VaMutusva vakasvetwa ropa nesimba vakasara vangoti bondokoto. Aiva madziva ainge ave mazambuko. Kurwara kwati nepedo muviri wavo wakaita usavi. Murungu paakazoona kuti mukuru uyu aiva asati achamubhadhara akabva amudzinga basa. Vakangopiwa mari yomwedzi iwoyo chete, hapana kana chipeneti chakawedzerwa pamusoro. Ivo vakamboedza kuti vadembere murungu vagare zvavo kunyangepo vaiva vasati vachasevenza. Ishe, ini handina musha, handina kwokuenda kana mandidzinga pano. Ndiri nherera Ishe, regai hangu ndigare ndiwane pokufira. VaMutusva vakademba. Murungu akaomesa gotsi akati aiva asingachengete zvitunha mupurazi rake. Akaenderera mberi achiti pokufira paiva pasingashaikwe, mumba ndimo maiva nei. Ndizvo zvaanoita mabhunu, anoda chete vachatemwa dzinobva ropa, vanochivirika pabasa. Vanenge vachipiwa madhora matatu. Kunyangwe ukazokuvarira pabasa apa hapana chako wotonzi utute uende. Kunyangwe ukachemberera pabasa unongonzi ubve zvakare. Iwe simba rekunotanga patsva unenge usisina. Iwe mari unenge usina. Neshungu Mutusva akati, Sarai nemusha wenyu. Ini kuti pandinofira kana gava rinondidya ini. Kwete, rinotosemeswa nenyama yangu. Kana nhunzi chaiyo handifungi kuti inondimhara ini Mutusva. Rwava rwungani ndichidzingwa, ndichitiza, ndichirambwa. Regai ndichifira zvangu musango vafare. Idzi dzaingova pfungwa dzaVaMutusva asi vaitotaura zvainzwika. Vakasungira manyatera avo vakatora mudonzvo wavo. Vakatakura kabutwa kavo. Mukabutwa umu maingova nezvigwendere gwendere. Rwubhatyi rwainga rwakamunywa nemujuru ndokuriti pamuviri tsve ndiye hutu vakapenga nesango. Vaingoti dai vaiwana chikara chesango vaitoti Mwari wee. Asi vangoti fambe fambe vakaona zinyoka richigura zhira vakaita savachavhunika makumbo vachitiza. Ndife zvangu ndadini? Zvinhu zvinoitika kakawanda izvozvi. Munhu anotora gavi oenda musango kundozvisungirira. Munzira anosangana nenyoka. Anodzoka kusango ikoko akabereka rutsoka. Gavi rinenge rakandwa kwakadaro, zvokuzvisungirira zvinenge zvakanganwika. VaMutusva vakafunga zvokuti vagare musango imomo mupaka vafa nenzara. Izvi zvinoda kushinga. Havana kuzvikwanisa saka vakaramba vachifamba. Ikowo hapana kana chikara chesango chavakasangana nacho chaikwanisa kuvarwisa. Mapere aikurumbira kurura hapana kana rimwe rakavatevera. VaMutusva vakangozoyerekana vonanga kumusha kwavo kwavaiva vasiya Nyemudzai. Ndipo pavakasvika vachinge munhu anotanda botso. Ndiye aiva oshaikwa kuzibwa naJohn naNyemudzai. Mutusva zvaakasvika pamusha pake akaona Nyemudzai aine murume. Akaziva kuti murume ndiJohn aakanga abata ana Nyemudzai mupurazi. Mutusva akaona zvakare kuti John aiva atopfeka zvake nhumbi dzaiye Mutusva. Akaona ega kuti apa paiva pasina chake. Asi semunhu aiva okurirwa nekurwara, haana zvaakakwanisa kuzofunga kana kuita. Akangoti ose mafuta aitoti aazore. Aiva achatya kusviba sei iye ateya mariva murutsva. Akangoti chero awana zvake pokuisa musoro. Kuuya kwakaita Mutusva kwakafurisa mafaro evaviri ava, vana John naNyemudzai. Kunyangwe zvavo vakambozvinyengera vachiti vaiva vasina hanya nazvo, asi mafaro aiva adzikira. Nyemudzai akaona kuti pana Mutusva paiva nerufu chete. Ndosaka asina kubvunza zvakawanda. Asi haana kumubata zvakanaka. Haana kumubata semurume wake. Akamubata semutorwa anotsvaga zvake pokufira. Mutusva akagariswa muimba yaigariswa hari dzainge dzapera doro. Maigara migomo nezvimwe zvigwendere. Hapana akambenge agara mumba umu. Mainhuwa. Maiva netsvina. Nyemudzai aifunga kuti sezvo Mutusva ainhuwa, zvakare aine tsvina, zvaibva zvanakirana zvichinhuhwirana. Ndiyo hayo nyama yousina mbwa. Uyu John haana kubva pamusha. Akaramba aripo akaramba achitora Nyemudzai semukadzi wake. Nyemudzai haana kumboita hanya nazvo. Mutusva zvakamudya mweya. Chete iye aida pokufira chete. Kuneta nokufamba kwaaivaita pamwe chete nenzara zvakati bvurugwadara pana Mutusva. Izvi zvakapamhidzira kurwara kwake. Kuchembera kwaiva kwadya nyama dzake, yainge yangova hoto. Izvi zvakabatanidzwa ndokuti rwi pana Mutusva aingova mushunje wezavirira repfungwa. Paakangoti tsivarara kuvata haana kuzokwanisa kumukazve. Aiva asati achagona kugara pasi, kudya ega kana kufamba. Sadza racho aigona kuriwana kamwe pazuva kana kutoshaya zvachose. Misi mizhinji Nyemudzai zvaitova zvinhu zvaitomunetsa kupepa airwara zvake. Aiti haasiye aiva amupa chirwere chacho. Chainyanya kusvota Nyemudzai kubata tsvina yaVaMutusva. Vaiva voshandisa kamukombe somunhu aiva asisakwanisi kufamba. Zvaimugumbura zvikuru. Akaona kuvanyima sadza sechinhu kwacho. Zvaizotapudza basa rekubatana nekamukombe kaya ketsvina. Ndini ndinokubikira, ndini ndinokupa sadza, ndiniwo wototora muwori wetsvina dzako. Hinga unodada kuti uri mugomo wokukumbira vari pasi mapfihwa. Nyemudzai akapopotera Mutusva aona zvamunyanyira. Zuro ndizuro waindirova pano iwe, kundiita dhongi rako pano iwe. Wakanditiza uchiti handibereki, ndikasara ndichitambura ndega pano. Ndakanetseka nekutsvaka pose pose. Ndakapedza mari ndichishopera kuti ndinzwe pawaiva. Nyemudzai akambomira kutaura anzwa Mutusva ogomera zvakanyanya. I, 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 maiwe yowe, ndofa hangu. Dzaiva i, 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 shungu, i, i, yowe. Mutusva akabva atadza kuenderera mberi. I, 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 nyota. I, ndoda mvuya yokunwa. Ehezve, bhoi rako ndini, asi ndisati ndakupa, ziva kuti iwe ndiwe munhu asingabereke pasi pano. Oh, tarisa uone. Chii ichi? Handiti imimba? Haizi yako ka iyi? NdeyaJohn kwete Mutusva. Iwe wakandibhadhara chii muupenyu hwangu? Kana kobidi zvaro. Zvandaitsvaga ndakazozviwana. Ndofa ndichisiya budzi panyika. Iwe tichakusungirira gozho mhini kana wafa. Hauna mwanazve. Dai wakaziva wakanditiza kare ini ndaizokurumidza kuwana vaindipa vana. Ndaidaro ndakatozadza imba kare. Zvisinei, chandifadza ndechekuti nyangwe wofa ziva kuti handizi manje ini. Iwe ndiwe usingabatsiri chinhu. Nyemudzai akapedza zvake kutaura achinyemwerera akandotorera Mutusva mvura yokunwa. I, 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 yowe, chindiregereravo hako mukadzi wangu. Chindibata, i, ivo semunhu, kwete sembwa. Ii. Nyemudzai haana kudavidza akangobuda oenda kuna Johnny wake. Ndinoda kutora nguva ino kukutendai vateereri nekusubscriber. Makorokoto tasvika pa 1000 subscribers. Kune avo vanofarira zvavo kuuya vachitandara nesu pachirongwa hamusati masubscriber hapana chekumirira ngatisubscribei. Pane shanduko yamuri kuona pava nemaadverts takuonawo masuper chats mastickers masuper things uye nemembership iri available asi zvinhu zvese izvi munogona kubvunza kuti zvaitirwei isupport yamunenge muchipa pane chirongwa chedu ende kubudikidza nesupport yenyu tichakwanisawo kutenga better equipment inoita kuti tive nesound yedu yakanaka kuti pamunenge muchiteerera kana nemi zvinenge zvichiendeka uye nekungosapotawo general support yekuti tete chichi we appreciate nguva yenyu nezvese zvamunoenda through kuti muzotiunzira chirongwa chedu. Thank you. Vavakidzani pavaiva vanzwa kuti Mutusva aiva adzoka asi achirwara, vakauya kuzomuona. Vaisvika vachiona mashura. Imba yacho yaigara murwere, dangaza zvaro, mweya waibudamo kunhuhwa. Maiva musina kana nemwoto zvawo, vanhu vaingoona voga kuti arambwa anhuhwa. Mutusva Aiva anyanya kunhuhwa. Vaitomubvunza nezvedzibwa rake vari pamukova vakabata mhino. Vanhu vaizobvapo vachitaura ngano. Vamwe vaisvoora mukadzi. Vamwe vakadzi vakabvapo vakadzokera vachikurukurirana. Inga Nyemudzai tinongoona kufamba. Chigevhenga chaicho kubva arasa mutusva zvakadaro. Motombotaura izvozvo zvega here? Hamuti muroyi chaiye anoroya masikati. Handiti kutokohvedza kwaari kuita mutusva ikoko. Chikerema chaicho. Chete iwo macomrades haachazivi kusvika kuno. Mutakati wakadai ndiye aida kusotwa nemacomrades. Ini handinzwisisi kuti munhu mutema anofunga sei. Nhai nhai kuti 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 aiwa ndatoshaiwa zvokureva futi futi. Dai vachifa havo shuwa vazorore naiye Nyemudzai angasapembera. Vaibvapo vaidzungudza misoro vaizviona vaikapadza maoko vaizvinzwa vaioma mate mumukanwa nezvizukuru zvaiva zvowedzerwa. Chero aiva aita zvokunzwa aiva oti ini ndakazvionera nemeso angu aya ende varume. Asi havazi vose vaisvora Nyemudzai. Havazi vese vaiti Nyemudzai mukonyora. Vamwe vane chitsama vainzwira Nyemudzai tsitsi. Vane chitsama vaisvora Mutusva. Ende varume imbwa chaidzo pu ndinopfira mate ini kutiza mukadzi ovona kuti oda kufa ndekwesva kwesva kuti ndiwore tsvina ini ini handiti futi nikisi Nyemudzai ane mwoyo chena ane tsitsi dzinotsitsirira vatenzi akadii kufira ikoko kwaiva aenda ndirini handaibata mukambo wakadaro Ndaidaro ndakadzipa zvafa kare. Zvino iyi chemba anosvika nayo rini? Oti munhu akadaro haakurumidze kufazve. Uchitatapurana zvako nengozi uchiti chii? Aidaro akamudzingira kure. Ini handingaitirwi zvakadaro ini. Kana sewangu akada kuita zvaMutusva anondiona. Iye anondiziva kuti Madhuve haanzwaro nokuti ndingamutambisa nhova. So wangu ndingamu ndingamu kuita kanyama kanyama kumakata kuno anoombera. Nyika yakazengezeka vanhu vakataura. Vane nzeve vakanzwa. Vana meso vakaenda vakazvionera vakatenda. Kutaura kukawedzera. Nyaya iyi yakafamba seyaiva namakumbo. Kana varume vaisvika vowani kuzotarira. Varume vaiva nemaonero avo, vaiva namanzwire, vaiva namatauriro avowo. Sei Mutusva anenge bvakure kunge akabva Nyasarandi sei? Sei muchidaro nhandi motobvunza zvenyu anodii kuenda kwaakabva kumusha kwake kuenda kuhama apo mataura vakadzi vanongoda munhu achafamba kunyanya vakadzi vokungononga ava munhu akura zvakadaro Kwaakabva munoti haana kusiya mukadzi nevana. Vanodii kuzotora baba vavo chokwadi? Chirere mangwana chizokurerawo. Handiti ndiyo shumo yavakuru? Mogoita zvokufungidzira here? Iye pachake anotaura wani kuti akafurirwa naNyemudzai akasiya mukadzi nevana. Pamwe mai nevana vavo vakatsamwa kutizwa kwavakaitwa. Munhu haafaniri kufira pavatorwa. Vanokupfira kunge uri imbwa ine chikwekwe. Asi mukomana uya ane ngozi dzakewo. Munorevani? John here? Uya akafa kare tongoona kubwaira chitunha chiya handisati ndamboona zvakadaro. Pane chakamugara, kurara nemukadzi wemunhu here? Muridzi achitandadza mudangaza, anoda kuratidzira chii? Anoda kungwara sazimbvarume wokuisa musoro wenyoka mumuromo make. Zvino aripi? Handiti akazviita shasha yokutambira ngororombe papfumo, handiti rakamubaya? Nyaya yaMutusva yaiva yotaurwa pose pose. Paimwiwa, paidyiwa, paifambwa. Vaibva mumusha umu vachivhakacha kure vaingoti, Hii, kwedu uko! Kana muyeni asvika mumusha umu aingonzi, Zviri muno medu umu. Mutusva naNyemudzai vainga vava pamiromo yevanhu. Ukuwo Mutusva aiva ane maonero akewo pazvinhu izvi. Aiva ane manzwire, aiva namafungire ake. Asi hapana aiona saMutusva. Hapana ainyatsonzwirana naMutusva. Hapana aifungirana naMutusva. Ndosaka vanhu vasina kumunzwisisa. Ndosaka vanhu vasina kumukudza. Ndosaka vanhu vasina kudada naye. Ndosaka vokwake vakamurasa. Ndakatiza. Upenyu hwangu hwese hwaiva hwokutiza. Ndakaedza. Ndakatiza zvinhu zvaiva zvandivavarira, asi ndaiona kuti ndaiva ndatizira muzvinanga. Hazvaibvira kuchaenda mberi kana kudzokera shure. Ndakatiza kugadziridza zvinhu, asi ndipo pandaikoromora. Ndaiti ndaivaka ini ndichiputsa. Ndaiti ndainatsa izvo tsvo ndaitoresva. Ndaiti ndaenda izvo ndadzokera shure. Zvino handichakwanisi kutiza. Handichina simba. Mapfupa angu haachina mwongo. Zvigunwe zvangu zvakapera nekumhanya, asi zvinhu hazvisati zvandinakira. Handichatizi, ndichamira. Kutanga nekupedzisira ndichamira. Ndicharwisa kutanga nekupedzisira. Hapana kwandichamhanyira. Nyika yangu yava doko, zuva rangu radoka, ndosaka ndamira. VaMutusva havana kumira, vakavata. Hope dzakavabata ndidzodzo hadzina kumukwa, zuva ravo raiva radoka. Ndatenda nekuteerera kwenyu.